For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Maria, Mugizi wewe. Kebuli kutwa mariji kuti mari 280. Iri kuti 280. Imukuzachi 120 yanetsa matoni. zvakanaka. Mari mataka kuinzwa muno mudarere. Iri kuverengwa kuti. Yakatanga kunzira muno mudarere pasamoni. Nepasamoni. Kuchikoro kamuna umenga makaziswa kuti munochikoro chamari yakati. Kuchikoro kubereka chizari chanetsa ibva tokazoya kuine vana vaviri nakunda ichivera. Kunda ichivera agara ari kubhima sanga pandambozi kuti mwana kubhima. Ndabona kuti headmaster varipo varimo. Headmaster zvenyu ngegari kunoko kunogona kutibatsira because pada kuti tapinde dzakatiwa nedzechikoro. Vane vada kupoka na mari ya ruzivo rwakanyanya kudarika dzimweni dzenguva ende munogara uko wanete kugara mashiya ari mashturu maSDC headmaster headmaster nawo iriko ndeyekuti amai ava vari kuti mari yakanyorwa kusamoni kuno havasi kuiziva vari yavo yavari kuziva vadakaedza kupokwana kuti handiizive yomwana mumwe chete. pamusoro imama ndada kuziva kuti ivo yevari kuziva kuti vakaiziva sei nokuti tsamba dzakanyorwa dzaingotaura mafigasi aripo uyezve confirmation yekuti mwana wari kuzviva kuda kuti ndizive kuti vakazviziva sei nokuti selection yebhimu inoitwa pagore pagore ndizvozvo mwana anogona kupinda ozobuda saka zvive kuti mwana akapinda makore mashoma kudarika uko anoramba ari mubhimu wagona ichokwadi ichocho iri kutaura panapa pepa riri panapa riri kutaura vana vaviri 280. Pane mwana anonzi Kundai Chivero ane 120 na Netsai Matongo ane 160 yakaedwa iyi ndobva yaita 280. Mwana wenyu anga ari mubhimu zvariti Mwana wangu ni kubhatanga grade 1. Anga angori kubhima. zvakanaka. Mirai munzwi handika ndofunga nyaya yebhimu kwese kwese tinoiziva inototaurwa kuti kana mwana apinda mubhimu gore rino hazvireve kuti anoramba achingopinda achiite mubhimu anogona kupinda kana kubuda nekuti bhimu inoitwa pagore pagore. Saka mirai mudzikaka kutsanangura kwaita headmaster handika kana bhimu yakunyorwa pagore vanotoitsanangura makainzwa asina kuwanda nemumwe nototsanangurwa anogona kupinda mwaka unoteera kana kusapinda haramba aripo. Taurewa kuna mbunzwa kuti ndida kuti ndikumbire amai takaita nguva yatakagara pasi nemadzisabhu tikaita urongwa hwekuti tingaite sei kuti tigone kuti tibate vabereki vasiri kubhadhara mari so takaita nguva iyi yatakagara pasi nemadzisabhu tikanyoresa mapepa evanhu vane zvikwereti zvikaenda nemadzisabhu tikatumira shoko rokuti kune anenge asina kugutsikana nezviri papepa ngauye kuchikoro ivo havana kubvira vauya asi nasi vari vaitaura puraizi yavo zvote dzimwe nguva dai vakauya vangadai vakasvika kusangana neshoko rokuziva chokwadi chemamiriro akaita nyaya yavo pangatichida kubatsira panga pari pekujekesera amai anoti amai mari yemwana aizvibhadharira vasi kupikisa kutaura kuti vanga vane mubvunzo pabhimu pabhimu tine dambudziko nevakawanda vabereki vanogona kusapangisa zvavo asi mukajekesa izvozvo vamwe vachatobva pabata chinoitika ndechekuti vanogona kuva vakawanda
vari mubhimu handitika kuti let's suppose chikoro chine 300 vari mubhimu pari zvino patinobva january kuti tozosvika kuti nhamba inoita kuuya yekuti gore redu kazai primary takupai 280 kana 270 asi mimi mune vana kana kuti 400 no nhamba iye inogona kuti yambokwira yadzika yakwira yadzika saka painodzika chinoitika ndechekuti chikoro nebhimu selection committee inotora vana vese vaisa pakuvheneka kuona kuti ane dambudziko ndeupi ida kubvisa vamwe kuti pasare nhamba iri kudiwa let's suppose mamune 400 pobva panzi paakudiwa kuti pasare 250 chaakuitika ndechekuti vanotarisa manje kutangira mavulnerable acho achitarisa kuti akafirwa nababa naamai vese vombotora vozodzika pana akafirwa ne1 kazhinji kacho vanotaura kuti ana amai neakafirwa nababa ugonotora akafirwa nababa chete vachidzika kudzamara nhamba iye irudiwa yaita sei saka chinoitika ndechekuti panosirashiwa vanhu pape panodaidzirwa misangano kuchikoro panosanganiwa nedambudziko rokuti vamwe vabereki havauyi panenge pajekeswa nyaya iyeye havapo vanenge vachikuti mwana wangu ipemanenti kuti paakapinda kunzwa kuti kubva grade 1 ari mudhimu chete vanototi akangopinda haabudi saka ndopaingoda kungojekesewa kuna amai ava kuti chatiri kujekeserai panapa ndechekungoti bhimu unopinda nokubuda hazvinzi uri pemanenti makaonaka saka kana padaro manje paakuita kuti 120 yemaibvuma iye bhimu maakuchienda kuchikoro nokuti kana waya kunoko hatichinje mafigures auya mapabataka saka nemimi zvamabvuma 120 amaende zvekuti kubhimu manje maakuenda kunotarisa kuchikoro nokuti vane listi ravakatonyora revana vavo vari muchibhimu kana mazoonekwa imimi mabhadhara kuno kutakubata mabhadhara kuno kubhimu murimo chikoro hachina nharo zvavanozoita ndezvekuti vanozongotarisa kuti manga mabhadhara asi mimi manga muchifanira kuva muri bhimu vanotongoti pane kakugadzirisa kanika kuchikoro katoziva kanogona kumbotora umwe munhu abhadhara wozaiwa maiti takuisa patemu kana kudai saka muchidimu mari yamataurirwa kuno kuna sekretary ndo chikwerete chenyu nokutsanangura kwamaita chikuratidza kuti ndicho tapindirana zvedu saka zvive mutoro mati 160 plus 120 inenge yobveta 280 handitika saka iyoyo mari iyoyo 280 ndo yatakuendesa kuna changamiro kuti mupuwe payment plan yacho sezvo chikoro kana chaya kuno kuchachemera kuti chipotere kwatiri handitika isisu tetakuita kuti mari iende kuchikoro iri 280 iyoyo zvinozoda mapepa maakuenda kuchikoro asi kuno kuti amoda 280 nobva kwamuno atamai ndiyo ini pamwana wechitumu nangosunge zvangu asi mwana uyu ana baba vake baba vake ndivanofanira kubhadharira mwana pakanyorwa kuchikoro kuti gadheni because chiita kuchikoro kana vakusunga handisi kuti inini ndimibhadharika ndibaba chinoitika ndechekuti pari zvino so mwana paari kubikirwa achienda kuchikoro kana kuti akanyoreswa kuchikoro ndiani because kuchikoro kazhinji kacho vanodhira nemabhuku avo vane wavakati gadheni ari kuchengeta mwana kati ari kutarisana mwana iye ndiye anozoziva kuti mwana wemuzukuru kana kuti mwana wemurume wandakarambana naye asi pakutanga tinotanga taona kuti ndiani ari kunzi ane mwana pamba ndimi chokwadi chamakubatsirwa manje kana makuziva kana kuna changamiri kubatsirwa munogona kutobatsirwa zvakare kubata baba vacho yaimwe nyaya iyo kuti mhosva yechikoro tetaipedza kai then mimi munobatsirwa nachangamire kubata baba kwaudza kuti mwana wako uri kudai kuda imwe nyaya yakatozvimirira kuti baba vanogona kutodaidzwa kuti wakugara kuti vatarisire mwana iye tinotenda funga amai vabatsirikana nenyaya yebhimu vanga vasingazivi kuti zvinofamba sei ndanzwa kuti mamuti muri kumhanya-mhanya muda kuenda mamuda kuenda manga maine mari inhasi yamati muda kunobhadhara kuchikoro tibva tapedza yamai nayo kuda kuti ndiise kuchikoro mawaine mari ishoma yaminayo yamuti imimi nhasi kundanzwa kuti because munhu anotoda kumhanya-mhanya nyaya ngaitanga yapinda zvikureva kuti anenge ane yaanayo kuti ndayawaine 50 ndayaine 30 kuti atonzwa nyaya kuti mati muda kumhanya-mhanya munyika muda kuenda ndobva manzi imimi nyaya yenyu bva yatotanga kunzwikwa inzwikwe makuti handinanga ndashandoya nayo matambudziko tinawo tinamototi nhasi agona ngatotirwa asi anenge nzari kudiwa kudari kwamambo zvinongwa ndodiwa mudare mamambo hazvina basoti afirwa hazvina basoti ndine munhu ari kuchipatara akazvitakura batati mari yechikoro iri kudiwa muri kudii zvarini 1 week andipe 1 week naamai angu ndoyandobhadhira mari yechikoro chivaisai panext sitting tapaisonodii ndine urongwana baba nanamai vari mukati umu kuti vechikoro kana mapiwa masamono uyai kudari muchitaura nyaya dzemuchibatsira vamwe vari kutadza kuzoita zvinhu izvozvo vari kuzobatirwa magejo mombe zvakatobatwa zvandiri kutaura izvozvi tinovakumana zvikonzi
vakabata magedhi kune vanhu vautadza kubhadhara mari dzechikoro gedhi inenge yakutengeswa $20 kwakabatirwa masola inenge yaunzi $5 sola yakatimwa ne$30 saka makakwanisa kuti imi mauya muchitaura kuti aiwa ndandakaomerwa ndaitadza kubhadhara nezvikonzero zvinoti asi aiwa ndamboone 30 ndava ne40 asi regerere zvikoro zvakavharwa zvavhurwawo ndakutaka kumhanyidzana nenguva ndibhadhara mari yangu asi ndabasa kuti mari 200 mari 300 but ndokwanisa kunzwa kuti zvawatombobhadhara 40 yaenda kuchikoro chikoro chakutobatsirika haisi nyaya ichekoti isusu uyai nemari yechikoro tine zvatakaona zvinodiwa pachikoro zvine nidi zvinoita kuti chikoro chienderere chikoro chifambe zvida mariyo ine zvakawanda zvainobatsira kana tinge yabhadharwa tine mumwe taitofamba tataura nemazita tairatidzwa makrashwood musina flow vana vachidzidzira pasi mune makomba hamuna macheya ekugarira mabhuku chaiyo chaiwo vana 5 vachungamira bhuku rimwe chete saka ndo mari yacho kutaura yacho naiyo kuti makakwanisa kumabhadhara mari yechikoro nenguva vana vanotengerwa mabhuku vana vanodzidzira pakanaka vakangoita zvikwanisiro zvinodiwa vana vapasi saka ineki imwe mudza kuti mambo varikoti rwene mari vatikuitira dzidzo yevana kuti nhaka yemwana yakakosha kana mwana kubhadharwa mari nenguva vana ivavo tovasapota vana vanopasa chikoro imi ndinoenzenga makutofara kuti vana vanoita zvakanaka kuchikoro vana vari kupasa but havagone kupasa kana mari yechikoro isikabhadhara kumasports chaicho chaivo haidhimasa kutoshaya mari kuti vatakure vana ikutoende kumasports musi wefriday ati padate primary school vaitoti kana mambo mauya nepane masports a vana vamamuchiona vachitamba vasina hembe dzakakwana kaiva ndiwe pane padate school tavashayira tivatengere mainifomu ekuti vatambo pane vamwe atazokukwanisa kuwana mari yetransport kuti vaende asi kana matarisa vananga vakapfeka zvakadai vaiva ndo vane padate primary school havana kana zvokuti vanopfekwa unifomu dzakanaka tashaya mari yekuti vatengere mainifomu saka zvinhu zvacho nonzwa urombo nozvatsitsati kuti mari dzechikoro ngadzibhadhara kaitati pa2 weeks ngaine mari iende kuchikoro mubhadhare mariyo zvikuzvika musazobatsirwa zvikuwo zvatiri kutaura zviri kubatwa makaenda mune zvimwe matitauri manomwe maaria kwakatobatwa mumbe makabatwa muziyo kana zvakubatwa zvinotengeswa nemari yakadzika imi ndimune maruzi zvikuzvika kuti kana mune zvitoki mune mambudzi mune zvamunatengesai mubhadhare vana inhaka zvakaita kuti chirere mavanzokurera ndozvetichitaura zvikuzvika ende munosaina. For these and more stories, tune into Zim News Bet TV with Robert Tafumani. For these and more stories, tune into Zim News Bet TV with Robert Tafumani.